But Nenyaya yakanaka ukazwa zvakanaka. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Tinotonga vanhu vakasiyana siyana, asi munofanira kuti kana muchitonga mutenderane tibvumirane kuti unenge unomhosva zvichokwadi. Mudare muno hatigoda kutumira zvikonziso. Keda kuti tikakutongai vana mugare zvakanaka pasina kupesana. Vanoroya vakawanda, vanopomba vakawanda, asi anobata achipongwa ndiye mhungu nguva iyoyo. Saka chakanaka kuita zvakanaka. Ndinongotadza kuti vakateedza mutemo here, tsika dzinodiwa vakaitedza. Hatitonge tisina iri ndo nyika yatotonga nayo. Kumbira kuti munyika yeZimbabwe. Saka zvinhu zvoda kuti zvifambe zvakanaka. Zvifambe zvakanaka. Ndipe nyaya dzinotaura Mambo TV. Chia tuudze kuti mudhara mutima kaenda. Izvi zvakaita manje. Yakamira yakaita sezvizvi. Munda shauri uriko ndingaona. Asi munda zvawakaita manje, munda wakanga uriko munhu anoziye Chiwara. Janga ari munda. Kuda akazoona kuti munhu wakamitira mudiki ndobva atsvaga mumwe munda pawana munda kugoitera. Munda ndobva wasara usina anga nawo. Wasara usina munhu. Munda wakazoita weVillage. Yainzi andishumba egato. Ndovakazorana munda uyu. Varana munda vakazosiya munda uyu. Ndozvikonzero zvavo zvekuda vakundika vanetawo. Ndopakazoita uyu nengiwe. Baba kunokwa atuweri chiboyiwa. Ndobva vataura namurimisi kuti munda wangu udiki. Ndobva wanza arima, ndobva varima. Varima munda wakatanga kuita noise. Ngoma achitiwo munda ndowake. Ndobva nawo yataura paVillage. Village tikati no munda wekauri vanoona nezvemuti waDevenenzi. Imi chendai kuLenzi munotaura nawe munda. Ndobva vaviri vaenda kuLenzi. Vaenda kuLenzi vakazoya vakanoona munda. Vaona munda uyu goma akazoya ane permit. Sevanhu vakanga vanzendai kuLenzi ndovaridzi vanoita nezveminda. Ngomunda bva ane permit. Asi permit yacho ine zita rikanzi Edna. Saka hatikuziva kuti permit yacho wana here. Ndikotone permit yacho. Ino muchitipo wenyu. Ndezvangu zvatorwa nevavo. Unoziva kuti permit ino zvainotaura zvaisingade ukazvikanganisa zvinoita kuti ikanzwe. Unoziva? Kubva number 1 kusvika panumber 5. Mamapedza kutaura? Yeah. Hama yangu kwanza zvataura. Ndikazi ndikazwa kuti uyu akati arikuda munda kwandiri. Aiwa, ndiri kuti wanzwa zvataurwa. Pamukaona izvi makamuudza ero?
takataura ivo vakatosvika pakutotaura kuti kana video muda kutora pakuti ndirambe chipedza mari pane pandanyenda iri pano zvandataura pana pakanyorwa ngomira tona pana pakanyorwa this letter certifies that Mrs. and Mrs. and Edna Mutandadzi ID number 68/0911 889 6T15 yobva yataura kuti ichegudu but is 15 ichegudu but iri shambo aivo ndo zvandokutaura zvaitaura kurora nambasa yes has been allocated plot number 6 of Gutu Gato farm. Wazvidi? Ndosando kuti number 6 yanga yatokudzwa kuti hapa 6 panhamba. Saka ini ndanga ndinochitemo kuna amurupanga kuti kubvunza pai kuti unopemiti ere ndikati ane mari namuropa akanipaminzira. Nochita kuti zvanzi kuna resettlement office. Ndakatorima zvino topfuura 20 makore. Saka ndizoshandiswa kuti pazvizvi. Mutemo unoti kana ukarima 20 years usina pepa napa pasi papo. Wakanga wapambidzirwa zvinoti kana paofarate pacho unotova wakatopambidzirwa pa 4 dzangu 5 ndofunga panotore no 5 yavakazonotora iva ana sabhuku vangu ndichaitira mberi kuti nokubvunza pemiti yako iri kupiwe pemiti yangu yakatorwa naiyoyo kwe waitora pemiti uyu pakuita sei yake changamiro pamusoro handifunga kuti zvinotenderwa izvozvo ndibate pemiti kwayakatorwa sei hama yangu vakati pane musangano wavhireji naakaswera panotori sure vati ndini ndega vanotori vakawanda vakatorwa mapemiti acho saka ndobva vati zviri kudiwa kudistrict saka ndopakazofunga minyonga nokupindura mibvunzo yanga iripo nozvingaitirwe isusu kuti zvigozotanga kunesa tisingazivi kuti vabidi vangu vanonongekea ndatwerizweyo saka pemiti yako hauna handina hongu yakatorwa naakaswererwa kudistrict uyo akabhoitora naiwo ukatora pemiti yemunhu naakaswererwa kwei changamiro pamusoro ndofunga hapana asingazivi zvikuitika inandingabati pemiti yemunhu mutemo totyora mutemo inosungiwa kuwanwa ndere pemiti yemumwe munhu kana dai mukabvunza ndofa ndogona kubai kana kuti mubvunza ndofa kuti vanhu zvingatenderwe rezvo kuti ndibate pemiti munhu wega kana pemiti yake handisoti izvo kana inenda itoro kana vakuru vari muvhireji vangandibvunza zvinogona kuti zviri kumashumiri pano pakambonzirwa masettlement mapemiti ari kudiwa pachidaitwa mafotokopi asi kutozvaitirwa nemachairman kambozvinzwa zitaurwa sabhuku akati tini mapemiti arikudiwa machairman ari kudiwa kudistrict saka vangu vari mutoriwo kudistrict sokutoti ndezove ndakazoenda kuna baba amure wavo muchitovabvunza kuti nyaya zive nhamba dzakasukwera taioni mafoni acho kumusangano uchechi boyo sari vandaiya saka iwe ugara kwese kwauna pemiti yako kubva paikatorwa ipapai akasweraofarete yange isiri pemiti yangu changa ndikatanga kupiwa iri kupi yako ichoyo ofarete yacho ndaisiya kumba vasiya sei tikatogaya nemapemiti aiwa halo sangamire anditi Halo? $20 kuti uri right here iwe ndati uri right here nomabara kadi basa ramwari uri kurumbidza mwari ari kudenga ndati uri kurumbidza mwari nai katera uzwe zvanda kubvunza pana unodzaniwe atiwere chiboiwa unomuziva pemiti yake yakaenda kupa ari kuti wakatora pemiti yake kwanzi yakatorwa nakasukuwere ndo zvandinetsa kuti pemiti zvakangofana nofoni yemunhu nechitupa chomunhu chinogara muridzi kwaiwo waakutora mapemiti evanhu simba wariwana kupi
Iva waziri ofarete wakandipa Kasukuwere. Anzi ukandipa offer letter kaiwe. Anzi ukandipa offer letter. Ndezizvo zvamataura kakuti ndeyakachitwa Alright. Pano nyaya inonzi offer letter. Ko nyaya inonzi permit. But zvese zvinoreva chinhu chimwa chete. Vana vatora mugare navo vadonha. Zvinoreva chinhu chimwa chete. Offer letter yako ine mahectares mangani? ane 5. 5. Pokutanga wakapuwa chii? Pekutanga ndakapuwa 4.2. Kwechipiri ndobva ndapuwa 3. Saka yazoenda nowawa ikabvira ane 5. 5 dziri kukwana pamunda uyu waEdina here? Ndopadzaipanira uyu nokuti uyu varimisi vaviri vanga vazondipa 3. Kuno rimwe sango here padhuze pamunda ipapo? Pane pakanga pachiroza pakazofambidzwa nachimara ivo vachirima ivava. Aiwa, ndikureva kuti munda wako uri pakati here? Unga hapana sana. Uri pakati? Hakuna mumwe ari kusaidi? Pangu namunyinga vari kusaka hapo pari zvino. Vakaenda? Vari kushamba. Vari kurima kushamba? Ko munda wapo pakaripo? Handisi kuziva mandiro yavo nomushamba. Hapana munhu ipapo? Pane mwana wavo akarimba zvanga kokamidzirwa kuno. Wari ngatikodzokai panyaya iyi. Uri kudiko munda wacho. Uri kuti wokudii nyaya iyi? Iwo munhu waMwari. Inini handisi kusununga nazochangamira asi ndikuti uye zvidzo zvanomabianguka zvindoni kuti mumupe zvake munda wacho nokuti zvaari kundiita so. Ada kuuraya here? Kana akasandouraya but kupika kwacho andiri kuita neso hakutsanangurira. Uri kupika chii? Ari kuda kukuita sei? Taura. Zvimwe zvinhu zvakaomarara tsanangurira kuti ndikutsanangurira. Taura utaura. Unge ndakumupomera. Taura utaura naMambo. Ndosandiri kutaura. Izvo mombe dzake dzino anongodzirekera dzichifura munda uyu. Kana mhuri dzake dzo vanodimura nepamunda pangu vachienda kuchikoro. Asi ukangodzura mwana wacho iye anobva atoda kutotora mamwe matanho ekuita zvokuita panyika. Nhadzimai vacho zvinongova ndizvozvo zvokutoti ndinototonyara ndinoteta kunge mwana kuti makadikwapo makadikwapo zvinova zvisiri zvandifanira kutedzera. Alright, tazvinzwa. Iwe ugomo wazvinzwawo. Pindura mabi yako mukuona munhu mukuru pauri unofanira kumukudzawo muremekedzi. Mombe dzako dzisaende aiwa ndasinoda kuti ndipindure. Mombe dzake dzisaende kumunda kwake. Chengetedza mombe. Chakanaka kugara zvakanaka panyika. Kwete kupesana. Mukadaro nyika inofamba zvakanaka. Nyika igaronge maramba yokuti yese anondebva pasigare kuti mukadzi dou. Ndiri kuziva changamuka. Chiripo ndechekuti inini pameti yangu yezokutoti ndine 4.3 zangu zokuti madzimai vangu vanoyawo kwamadzimai maviri kusvika nomhuri dzatakanga tanyonesa tichibvawo tabvumirwa nomutemo wenyu mwana akanga ari kukanzwa. Asi zvese zvakanzi hazvisati takuita setakukupai ndikarima yacho hana kurima nokungoda kwangu takatopiwa nomutemo kuti ndirime. Uya kozoti ndakatora munda wake kuhurumende ndakanga ndatora papi pake uyu ndozviri kundirinetsa kuti ndakatora munda wake kana ndiye chikanga chiri chichemo chandikapiwa munda chomunda nemadzimai. Shuwa wakapiwa munda nemadzimai nemadzimambo ndovakakufaneveledzi. But pano chinhu wani chavasina kukupa. Munhu asina chitupa anovhota here? Ndosandarera changamire kuti zvese zvava zviripo nokuda kwoukuru hwatinotaura. Iye zvimi mukatuma vanovachakanga yakanzanya maropa ndimi makavatuma. Saka ndiye ndikaramba kupa uyu sabhuku kunyawa matuma chinhu munoti ndiri munhu muchene kwete ko ndikazoshaya chinhu chokuti mumaoko make. Saka handiti wanzwa zvatabvunza Kasukuwere wamunza zvapinda ndakavadzorera izvozvo mambanzwa here changamire zvavataura kuti ivo rainge riri gurupu raida munda uyu ndakazoisa chichemo chokuti ava vakapiwa 12 years dzavo dzakakwana ava pa12 years dzavo dzakakwana vari kutoda kuti ivo rimwe gurupu ra12 years riite chief riite munda ine womwe munda wa12 years hausati wakwana. Uyezve ini ndiri gurupu nevavavo kwandikabva kuvhireji saka ndoramba tichifombera magurupu here ezigureva kuti rimwe gurupu randikutoita se randikutofembera
kuranga kuti iye anofemiri yakapfuura yangu here pavakadzi vangu vanhu vasina chitupa zvaari kubva kwandiri zvese wanzwa here zvanditaura handinomboshoora zvautaura 100%. Zvinhu zvako waita zvakanaka stereki mukomana, but dambudziko rawakaita ndiri kuti hauna kuita chinhu chinopepa. ndoza kutaura kuti mapepa yacho ese aripo wakachangamira. Inzwa kamapepa ari kutaura para takubvunzayo kuti pepa wakati iwo ndine ofareta ndakatorwa pemiti yangu nani nakasukuwere. Ivo vakatora pemiti ndobva vauya noofareta ndobva mandibvunza inini changamire vangazotuma wavo kuti ofareta unayo here. Ndakati huku ofareta ndinayo. Makati hora chinini tichatuma chi vanhu vanondouya nokuko zvokutoti zvakanga zviri zvokuti ndibva maida ipapo asi pamungazoti tibvisa $20 ndozotuma vanhu vanouyawo ndopa musina kuzoti mozouya nopepa rii asi kuvatobiri ini ndakakuudzai kuti muuye nemapepa asiri zvakachangaauya zvisinei tiri kutaura tese ava havasina basa rokuti vakasvika kare kumba kwavo naika tiri kuti isu vasvika vachiona wakaona munda uchinzi une pemiti iyi inonzi yaedina ndokuti kwena kana akaionawo zvake nokuti zvangofanira nomunhu anoda kunonga chaari kurwawo saka zvakutoonekwa rimi makorokota inga pandosaka takadzokera pamwe adzimai ako vari adzimai vangu havana vauya vese variko vari vatatu unovangani vatatu koya anovavangani vabiya biya kwanovangani vanomwe chete saka ari kuda kutorera kuti kuno vakadzi vatatu iwepo handisi kuziva zvinokofuka pake handisi kuziva zvinokofuka pake iwe uno mhuri yakawanda kutoana vamwe vakomana vatatu vasina muita kubva pano vandikatengera panoratadzaya nzvimbo but zvisinei regai timbotsvaka kuti mutemo unoti mutemo panapa zvandoda kuudza ndezvekuti munda uri kutaura kuti hatina chatinokwanisa kana kuwedzera kana kutapudza iwe unori pamunda wako 5 hectares dzako zvinzwa munda uri pakati penyu wakati wanga uchikonzera kuita noise ndiwo waedhina mutatatazi iwo pa5 hectares dzofareta uko ndokwakazoiswa mamwe maeka yangu uku nokuti uyu anga achitori maimwe nzvimbo gari uku ndiri maimwe nzvimbo iwe chuya next kwoti musi wa 21 uyane pemiti yako ndiiona ngofareta yako wadzo ndiri kuzinzwa changamira kwazvinzi neno kusipani manga madimuri amungaita nekuti kuti tiwanze mazuva nokuramaniofamba ini ndiri kuti munda wanga uchiita unoizwa pakati ndowaedhina ndozvavanhu but uda kuona kuti mapepa ako akutaura kuti unga wakambonyorwa 3 hectares ukanyorwa chi 4 ukanyorwa 4.25 pemiti yangu yanga ino 4.2 saka apa pavakazotora pemiti vaninotora ofareta ndo yakazonoburitsa 5 hectares ndosaka ndiri kuti ndiri kuda kuona pemiti yako ini unongotsvaga kana kuti no ndoda kuti ndingotsvaga munhu anogona kundiverengera iri kwakareko Kasukuwere hana kunaka nokuti akatora pemiti yako ariko inoenda naye kuna goranga akagarapo anoiverenga kana asikagone kuchiverenga chirungu chaanoverenga ini ndichinzwa ndonzwa kuti iri kuti kudiwa zvinzwa munda uchisiya munda ndo uyu anonzi edina saka kuda kuti panga ndichirima nohafu yeuyu nokanga ndichirima inini mira pako ndorima panga ndirima pawagara uchirima munda wako ndiworima uyu uri apa usiya wazvinzwa usiya musakakavadzani kana kupopotedzana zvazvinoita zvokuti dambudziko rakaita mabiya maushu akanonoka kuona kuti uyu mabiya ake akabva atsvaga pemiti uyu akashaya munhu akamupa advice aiwa vakaudza vese vamwe chete kunzi endai ndikutorera zvangu kuti pemiti yacho yanga yarimo kudhara nekuti kuzotora kwaakaita pemiti yangu ndeyakapamhidzira munda wangu mangu nditorera muchipawo uyezve uyu kahasiri wakatorana nemudhara mukadzi wake ndiwandaifana hatisi kusivara changamira asi zvinondirwadza zese but inini now sambodorani inini ndinosimba futi rokuti ndokuti tsvaga pamwe ipapo iwewo munda wagara uchirima wako chaupemitimira nawo kana ndazodimbura inini kumagazi ndega ndatuma munhu anogona kupuwa pangu kuti uise mwana wako zvakanaka zvazochangamira asi kuti inini munoza panenge pachishandiwa nokuchena baba nomakore apaita nokucheresa madhoktora munoza zvinhu zvinorwara handirambe zvangu asi zvambinenge mada inini ndokupa ndati ndichakupa mwana wako 1 chete kwete kuti ndanotonga sango rako uyu anoyano pemiti motsvaga munhu anoverenga ndichinzwa pafoni ndonzwa pemiti yake munda wanga achirima uri kunzi ndowaedhina ndaasiye pemiti ndozvairi kutaura uyu ndiyaedhina uyu
munda ndo uyu waedina kwete uyo ndo waedina. Edina anoti pamunda pake ungatisiya pamunda pake paanochema kuti munda wake mudiki. Kana tazoona tomuudza kuti anotsvaka kuti mwana wake watinga pakana kuti ka2 tazorima pa ipapo atingangomurega achima bhoza kuti ane vakadzi vatatu vanoshaya pokutangira. Right, tapedza mwe nguva yakanaka. Ndiwa zvinzwa watasvika ka? Handa zvinzwa. Right.